Pane mukomana anonzi Panache akauraya gogo vake akavacheka ma-private parts, vakamutuma vakamupa $3. Pamondoro pane mbudzi inonzi yabereka mwana ane makumbo masere uye ine nhengo mbiri, murume neyechikadzi. Zvekuti gogo vari kuitora vachienda nayo kuna mai vayo kuti vanoiyamwisa kuti mbudzi yavo isafa. Makadi mhuri yeZimbabwe, kusangana zvekare kwatiri kuita pano pandinokupai nhau dziri kuitika makona mana ese enyika dzakangosiyana. Usaskipa kana vhidhiyo rino risati rapera, nekuti tinobatanidza ma-updates kuti uwane zvakawanda pavhidhiyo rimwe chete. Regai nditange kukupai update yekutanga. Nyaya ndinayo inorwadza, inosuwisa zvikuru. Pane mukomana anonzi Panache akauraya gogo vake akavacheka ma-private parts, ndokubva abatwa nemapurisa, ndokubva azokonfema kuti no, ini ndakanga ndatumwa, vanhu vakamutuma vakamupa $3. Ameno kuti munozviona sei mhuri yeZimbabwe kuti inzara here yakaita kuti mwana uyu abvume kufuririka zvekupiwa $3 kuti ave nezvivindi zvekuuraya gogo vake, kana kuti pane zvimwe zvakanga zviripo zvakavanzika zvisingazikanwe zvakazongoita kuti mukomana ave nezvivindi. Guys, zvakaoma. Pati chaadyara mumhuri chakakurisa. Handifunge kuti chero akanzi abuda kujeri achazowirirana nehama nekuda kweumhondi hwaaita. Komana ngatisiyei zvinodhaka zvichida. Ndiyo imitoriro iri kungotaurwa nemadrugs ari kutaurwa ekuti kana wamabata anokukontrola kusvika waita zvimwe zvinhu zvokuti wamumaoko emapurisa ndopaunotanga kuregreta kuti aiwa, dai ndisina kuita izvi. Amana, zvakaoma, zvinorwadza. Ndio update yekutanga yandakakubatirai. Update yechipiri yabva nepamhondoro apa inoshamisa chaizvo. Hazvisati zvamboitika zvinhu izvozvo, asi ini ndatotangawo kuzvinzwa nhasi. Ameno kana zvakamboitika muchatiudzawo mucomment section kuti zvakamboitikawo kwenyu here kana kuti kutotangawo kuzvinzwa. Pamondoro pane mbudzi inonzi yabereka mwana ane makumbo masere uye ine nhengo mbiri, murume neyechikadzi. Zvakaoma, zvashamisa venharaunda. Mbudzi iyi muridzi wayo ndevamwewo gogo vanotozvigarirawo vega. Gogo ava vari kunzi mbudzi yavo zvaine makumbo masere, mamwe acho haana simba, zvekuti gogo vari kuitora vachienda nayo kuna mai vayo kuti vanoiyamwisa kuti mbudzi yavo isafa. Izvi zvashamisa vanhu vakawanda kusvika pakuzotipa nhau idzi kuti timbotiisiraiwo pamhepo nhau idzi tinzwewo kune vamwe kuti zvinoitika here kana kuti pane zvimwe zvatova kuseri kwezvinhu izvi zvakafanana neubatwa, urombwa, chishamiso kana kuti kuroyiwa chaiko, nekuti kune vamwe vanogona kuita jealous nekuda kwezvipfuyo zvemunhu akasvika pakuzviroya kusvika zvaita saizvozvizvi. Ndo ma-updates anga ndinawo muzuva ranhasi. Kana kari kekutanga kusvika pano, chibva wangosubscribe, kulaika, kukomenta nekushare kuti mangwana kana toposta unobva wasangana nevhidhiyo iri kari kekutanga. Aiwa, tinotenda kune vese vanotitsigira, vanotisapota. Rambai muinesu. Mwari akuitirei zvakanaka. Love you so much. Tosangana pachikamu chinotevera.